Samdare. Ishe pasi pamire. Robert Samuel. Alipo. Ishe mwenda zuwe. Ndiripo. First name yanyu ndiani? Tafumani. Kamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekutonga nyaya yengozi. Mukaripisa muri musina simba iroro pautungamiriri hwenyu. Munembo dzenyu chidzipa remaredhara kakutaura izvozvo ndiishe pasi pamire mune mudare naSamuel Robert wakati rimwe zuva ndiri mubhazi rinobva kuRedlands tichienda kwaChinamburi, ndakagarisana nemunhu pasiti rebhasi akatanga kukurukura nyaya nemumwe wake yekutaura nenyaya yengozi kana kuti nyaya yekuurayiwa kwakanga kwaitwa mukadzi akanga aurayiwa nemurume wake. Saka kwakatanga kukurukura nyaya iyi ndakafungidzira kuti hai nyaya yekurukuti dzimwe nguva kunzvimbo kwaitobvawo kure kure. Inini asina kunge ndakatoziva kuti nzvimbo nyaya yekutaurwa yakanga yatiitika maChinamburi, but pawakazenge wautaura nzvimbo yekuti kumuzi ndobva ndakazoita shungu yekuti tikadzika pasi vanhu vachada kunyatsoona ndibvunzurudze nyaya ko ndikaona kuti hamuna nyaya yekutaridza kuti pane murume akanga abata murume wake mukadzi wake nechikomba, akadzingirira chikomba akatadza kuchibata ndozodzoka kune mukadzi wake akanga ari mumba akarara kwakuponda mukadzi wake kusvika pakufa. Mukadzi uyo afa, murume akanozvipereka kumapurisa. Akazvipereka kumapurisa, nyaya mufi akatakurwa kuya kuno kwaSAPA. Muri kana kuti waridzi wemufi wakazoenda kuna sabhuku wenzvimbo iyoyo vachinotaura chiitiko chakanga chakaitika. Kusvika panowa pakazopindirwa naIshe kusvika panyaya yekuti Ishe vakazotora nyaya iyoyo kubva pakugadzirisana kuripirana kupondwa kana kudiuka ropa kwanga kwaita munzvimbo iyoyo, vachitora nyaya iyoyo vachiita yavo isina mbobviri yakasvika kuna mambo. Ngozi kana ropa chinge radeuka muvhuma mambo kwete muvhumasha, asi ivo vakati vanoda magisavo mudunhu mavo vakapuhwa mari iyoyo ndichibvunzurudza Ishe vaida mombe, asi mukuchema kwakaita vanhu nekushayiwa kwanga kwaita mari sinzi pakange pakuzodiwa mombe zvakawanda zvinosvika 10 pakuripira kufa kwanga kwaita ngozi munhu chiriwachonga kuripira mhepo yemufi ngozi. Saka vakazochema kuti zvinhu maona kuremerwa kwataita nekuripa kwataita uku isusu hatichakwanisi kukupai mombe yakakwana, wakapuhwa iri mari, asi pamutongo wavo Ishe waida mombe nekuchemerwa kudeuka kwanga kwaita ropa mudunhu mavo. Zvose izvozvo zvakaitwa pamberi paIshe vachibatana nasabhuku wavo. Saka ndakabatikana ndokunzwa kuti nyaya iyi semazera atinoita hadzisi nyaya dzinofanira kuperera kwashe idzi, inyaya dzinofanira kusvika kwamambo. Ndakavatsanangurira, ndakavazivisa zita rangu, ndakavazivisa kuti nyaya iyoyi musazoshamisike ndichikudeedzai kana ndichizokuteverai, nyaya iyi haifanira kunge ichiperera kwashe, inyaya yamambo, handida kumbovatenderera. Zvose zvomaita izvi hamaifanira kuzviitira kwashe, maifanira kuzviitira kwamambo. Ivo katoti tikatoita nokusaziva, ndikatovabatsira ndikati dzimwe nguva munogona makabvisa mombe 10 idzodzo kuti dzokungoenda bedzi pasina zvinhu zvaita, bhosi kwamambo kunana chiremba vanozobatsiridza mhepo idzodzo kuti isazokuteverei. Saka nekugara togona zokudeedzai kuti mubatsirikane. Mhuri haiyese haina kuramba, kubva kune mhuri yekuuraya yacho kusvika kune mhuri yacho yakatipiswa yacho. Mubvaro mhosva wese ndakasvika pakwafambira ndikawaona wakabvuma kuti kana takuti wadeedza panapa kana kuzovawo uchapupu hwenyaya iyi hapana akapikisa, wakati zvechokwadi toda kuti nyaya izopere chete zvakanaka. Ndoti mafambiro akaita nyaya kusvika taiunza kuno kuti tinzwe kuti Ishe wakatitambisa sei pakutonga nyaya isina zera nawo. Izvozvo Tafumanei. Pamusoro yechangana ini kutanga kuda kuti
kako kanei nemumhangari kwanogara distance area of jurisdiction handishiyani boundary nayo mumhangari ari kuti mhangari Mupurisa wangu. Mupurisa wangu. Mupurisa wa mambo ane boundary. Otherwise uruta kuti inini ndinofa kunge ndine boundary uri mambo. Speech yake haisiri same asi nyangwe inonzi Speech yake mupurisa wa mambo. Ndo basa remupurisa. Mupurisa wa mambo. Saka uruta kuti awo mambo haana jurisdiction newe nekuti kana uchiti mupurisa wangu haana jurisdiction yekuita basa muno mumakoni. basa rekuita anaro asi zvekuti amire mukoti nemi tichitongwa nemi asi zvine mvumo yekuti imi mungondisunge direct kuti muchinda wangu uya nemhosva yakati asi akoti ine pepa usatauri iwewe maitire dare kana unotaura kuti dare riri wrong reconstituted sei iye ari akauya achinditaurira zvinhu information yaakanzwa semupurisa wangu. Saka tell me kuti zviro zvakaitika so kana unotaura kuti ini ndikusunge ndokusunga sei ndokusunga nokutonga futi zvinoitika sei izvozvo? uchatonga pinda munyaya right ndopinda munyaya ndopindira munyaya pamusoro wakutsikana here kuti ane jurisdiction yekukusunga? ati ini nangu ipapa handisi kugutsikana ndikuramba saka kuramba kuti mupurisa wangu haakwanisi kuti anzwe here? hafaniri kumira secomplainant mudare rino. Osamira seiko anzwa nyaya iri kuitika mudunhu? Osamira sei? Basa remupurisa ndere pamusoro isida kubvunza muishe wangu ichivapa uri muenzaniso mukureva here kuti mupurisa wehurumende wemuno marusapi akanga akufamba kuenda kubulawayo akawana mbavha haasunge nekuti haizi area yake ndozvauda kusamutitsanangurira because kana ungori mupurisa wamambo kana kuti ucivil servant unofanira kusevha handiti community yese handiti toya mupurisa wamambo chikunakidza idare rimwe chete mambo mumwe chete hatisi kutaura mambo wekugowera wekuti anogona kuzoya achiti nhai mambo makoni sei wako akazouya achipindiridza pangu idare rimwe chete togetherness yenyu iri papi neishewa kana makuzotaura kuti mupurisa uyu azotaurirei mambo muri kureva kuti aita makuhwa here haazi makuhwa asi kuti arida kuchengetedza dunhu ramambo nemishe wacho futi pari kupinduruka here kuti mugone kugutsikana ndatokumbira kuti ishe mutauro kuti jurisdiction yake iri kupi iri pano papi jurisdiction yake handitoizivi because apa arunzi ishe pasi pamiri handitomuzivi. uyu ndi Robert ishe pasi pamiri zvati waenda saka mukuti mupurisa wepadare chete saka ishe pasi pamire ndongo achifanira kumira panyaya iyi makomplainants mairi ndowane umbo hwekukadunhu kwangu kana ivo pasi pamiri hawana here right yekuti kana makanganisa vanouya vachitaura kuna mambo kana kubatai. aiwa izvo zvahandisi kuramba paizvo asi zvekuti iwo ndo anozonzi ndo ari kundisunga. saka waida kusungwa nani? ndosungwa namambo wangu. ndokutunga sei? ndokusunga sei? zvegatauri ndiri kuda kuhearing kuno nenyaya takakudaidzaka kuti tichida kutaurira newe tikakonana tatsoita kati nyaya ingachiende kukoti kudara ndada kudaidza tichida kukudzora samambo pasina macomplainants wakauya ukataura kuti aiwa iwewe wakaita zviri pamutemo ndikati wakaita zviri pamutemo ngatichipindei mudare nekuti hausi kunzwisisa tichitongane nedare rine mutemo manje.
Right. Ndaudaidza pamambo sasa ishe wangu I called you ndichifunga kuti ndinoyanana newe zvakanaka but you became evasive and arrogant. Zvakaonekwa nevanhu vese iwe ungarambe nekuti iwewo ndio unenge uchiita asi vanhu vese dare wakazvipedzera kuti aiwa uyu ngaave pachiti chimutonga ndo saka ndinokwa pakutongwa nhasi. Muzvare regandimbozonzi ndaona kuti ivo pachezvavo vaneni musure wakaita nharo chaizvo vakasvika nekuti inini handifaniri kunge ndichiunza nyaya dzandinokwanisa nekuti zvinonzi kana dzawazotadza ndo dzaunotoendesa kwamambo. Saka inini handida mutemo waudaro, handizi kuti mutemo waunoshandisa ndeupi ivo vari kwamambo Makoni vasinganzwisisi kuna mambo wavo zvaanenge achivataurira. Ivo vanenge vachitoedza kungotaura kuti inini ndiri right. Kachakwe ndingade kubvunza ishe semubvunzo kuti ivo vari mupurisa wavo, saka mupurisa wenyu makanosunga munhu ari mubhuku rasabhuku oramba yekuti sabhuku osvika kurambira imini kuti mupurisa wenyu ikauya mupurisa wenyu hamo munyaya otherwise uyu ndi mupurisa wamambo akanzwa nyaya nokamukona pane tumakombinetsi anomirira dare mukuru wemadzishe ese warinzi shepasi pamero wasipo vari runhamo ndo akakusunisai awa because ndo aneombowa. Saka ndoni kuti mungati awa mupurisa wamambo haatenderwi kuuya kana kusvikosunga munhu kwenyu neimwe nzira muroedza kutaura kuti akatosvika kudunhu kwenyu achida kusunga munhu adaidzwa namambo munogona kutoti usatoende. Mimi munotaura chekutanga munoti ishe pasi hamwazi yeti madzishe ese muno Makoni ndimakatsara ishe pasi kuti waite chairman wemadzishe ese. Saka ndo wanomirira madzishe ese kana tiri mudare inenge kuti hamwazi. 2 uyu Robert ari kutaura iye kuti ndakanzwa nyaya yendiri mubhazi aitoenda wako aitoenda zvebasa kwakunzwa nyaya kwakunzwa kuti nyaya inoda munomi ndebasa futi rangu and ataura futi kuti akauya kwamuri kuzokubvunzai nekukutaurirai akakuimbisai kuti nyaya iyi ndichaikwidza nezvanaita mukawirirana azouya akutoya nesamundo patakaona takutaura ndamboona ite kuti mumashure takambonana kana kutaura pamusi wakasamundo ndikutaura wapari wemusi wese nyakuuraya neuyu nehama yakauraya wese ndikwawo ndichida kutsvaga umboti nyaya yange ichitaurwa zvisuwa dakaitika reka kuti nyaya dzemubhazi ndakatoenda kwakanzi kwakanenge ichipinda kukuru kwati panzvimbo pati ndikatosvika nenyaya yekuti ndakandaona udzamu hwenyaya ndeva ndatozoenda ndakabvunza maadhiresi vanowanika kupiwanao ndinyatsozorizere kubva kuna vanhu vakauraya wacho hama yemunhu kwakauraywa nekwakauraywa kwacho nekumba kune hama dzakazoripa mombe dzacho ndikatosvika mudzimba dzavo ndotodzisiya ndakati ndichazokudeidzai kudare kana nyaya yonetsa nekuti haina kufamba zvakanaka. Vakachangamira inika ndoda hangu kutaura kuti ishe wangu tekerwe nako vanhu pari kuchangamira nekuti basa remupurisa wamambo kana munhu achinzi mupurisa wamambo 1 ndidzo nzeve dzamambo ndo ziso ramambo ndiye anofamba munzvimbo dzese mambo havafambi vachitukutira makwenzi umo uchiona kuti makamira sei makamira nemumisha menyu mese madzishe mapurisa amambo ndivo vanenge vachiita ibasa ravo rekutenderera dunhu ramambo nyika yavo yese vachiona kuti pamwe nepamwe pakagara zvakadii pamwe nepamwe pakagara zvakadii ndiwo vanouya vachitaura changamiro kuti changamire nyika yenyu yakagadzikana changamire nyika yenyu pakati pakashata pakati pari kuitika zvakati handiti mazviona mani ndo basa remapurisa amambo iro ari kufamba mupurisa wamambo osvika munhu ari kupara mhosva ari kuuraya shato
kana kuti ari kutema mukute, ari kutema muti, haamusiye baba anotomusunga. Kana atoona kuti regai ndisvikewo naye kwashe, anogona kusvika naye kwashe. Asi mupurisa wamambo kana asunga munhu iyeye ari kutonanga kuenda kudare rekwamambo, nokuti ndo kwaasungwa. Mupurisa washe kana asunga munhu anomuendesa kwashe, haendi naye kudare kwasabhuku, anoenda naye kwashe. Mupurisa wasabhuku kana asunga munhu anoenda naye kudare rasabhuku. Saka mupurisa wamambo manje kana achitotenderera munyika yese yamambo, ndo kana akasvika mudunhu menyu chaiwo, kana akasvika pamba penyu, munototi ziso ramambo rasvika pano. Kunyange muine zvichemo zvamunoda zviende kuna mambo, munotomutaurira. Ndati hangu ipapo apa ndeibatsira hangu vana Isha. Zvaziva kuti ndo basi mabasa eyo, ndo anochengeta nyika yamambo. Pari kutoreva kuti pane dambudziko nokuti iyo vanotozviita madzimambo, saka hapachisina respect now. Even kana kuti azive kuti dare rine rakamira sei, tinovadaidzawo uyai tisangane tikurukure, hawauyi. Handiti uyai tisangane titaure nhau yakati, hawauyi. Uyai tisangane kune training yakati, hawauyi. Saka at the end of the day you find kuti vanenge vari kuzviita chii madzimambo kwavari. Iko ukasvika kwavo vanenge achitonzi changamire, mambo anenge achitonzi ndo zviri kuratidza zvacho kuti muswe yakarembesa. Right, ngaitipinde munyaya, tingazorambe tiri kuedza. Nyaya yataurwa wainzwa, saka unoti pamusoro imambo ndiri kuharara pamberi penyu ndichiti kukanganisa kunogona kuvapo kana ndakakanganisa handirambi semwana wenyu. Ini chandakaita ndofanira kupa uchakudare renyu, ndakaita mediate panyaya yevanhu vakadi vakapondana. inzwa ka iwe musanitaure sewana semwe. Hakuna intermediate yenhau yakakura kudaro usingaisvitsi kudare ramambo, kuti munyika menyu madeurwa ropa, mamiriro akaita zvinhu akamira zvakati zvakati, ndipewo guidance. Ini ndiri kufunga kuita zvakati ndizvo here? Handiti. Because kana uchitaura wewe kuti munyika mangu vanhu vourayana, ini ndotozozvidzwa nepress. Vanhu vemedia vanouya vanondibvunza nyaya dzinenge dzaitika muno, zvakamira sei mambo? Kune nyaya yakati yakafamba zvakati. Ini ndotoita fanga duchi, handisi kuziya, handisi kudii. Zvava president chaiko ane maministers, and zviro zviri kuitika maminisa anototaura kuti president pane zviro zvaita zvakati. So that even opachi go ahead ita decision, kana kuti anobvunza decision yako yakamira sei, oti iri correct kana kuti iri wrong, ndosaka ari president wenyika. Then iwewe moso hausiriwe ishe, papako ndo ishe. Iwewe uri kungobatira baba wako, hausiriwe ishe. Iwewe uri kungobatira baba wako. Zvauri kubatira baba wako unoti zvinosvidza dare rangu inini. Hausi kuona kuti pari kuita makakano, because ndokwanisa kuti izvozvi zviright. Mudhara wacho tsvaga umwe munhu anobatira yako iyi, mubvise uyu otsvaga, kana ari kunin'ina kana ari ani, kana muzvari ari chii. Nekuti sandiwe iwewo ishe, sandiwe uri kubatira baba wako. Decision yese yaunoita, one unofanira kuenda kuna baba wako, two woenda kuna mama, nekuti iwe hausiri ishe. Saka kwazvitora saishe, iwe usiri ishe.
wotora madecisions aishe amambo uriyo mubatiri wotitaura neact kuti unoziya act iwewe kupfuura vanhu vese ava iwe ndo unoziya act hausikora kuti uri kuzvidza ndosaka madzisha akatotota kuti aiwa uyu mambo anogona kuti aweti mutongi muno hausiri ishe ndirikomenda izvozvi izvi kuti right mudhara bvisa mufano handisi kushanda naye ndindudzati zvinozviita izvozvo nekuti iwewe uri kubatira tsamba yako kubva wako wachiri wapenyu notaurira hamusikagoni kutonga ivini right ndaakubvisa mwana wenyu chindipa umwe mwana wekusenza naye nokuti uyuwewo waakuumera mavevo ikati become stupid wakatotaura the very day rawakazoenda riyari kati wakatobuda munomo wachiti tozosangana musi wekoti wacho nhasi musi wekoti wari kutaura kuti handisungwi nana ishe pasi handisungwi nemapurisa edu noda kusungwa nemi pane kakuzvidza kakutora masimba kawanako kekutoti wane right yangu haasiri yeishe baba wake ndo ishe ndiri kuwarara ndakatadza kana kuri kunzi ndakatadza kusikumbira regeni hakuona kuti zvaakaita he doesn't see it saka tiri kutaura nemunhu asiri ishe haasina kodzero yekuita ishe tiite recommend kuti izvozvizvi ndochoratsamba kuna baba wako kuti iwewe hatichadi kutiona uyu achiita achirega nekuti haazii zvaanoita ndofunga ndatombotaura padanga tabhariya ndichiti ishe anotongera mombe here kuratidza kuti iwo maboundaries avo chaivo kana handifungi kuti kana baba wacho ukawaudza wavari kutarisira vacho maboundaries kuti vanogumira avo because itori mhosva kuti ishe utonge nhau yemombe plus iwewo wakabatira baba wako nyaya yakafanana inenge yatova yengozi iwe woda kupedza nyaya iyoyo nyaya inouya kwamambo mambo ndikuona kuti itye mhosva yawakapara itori ngombe kutoti wakange wachibata dare reromba nesaizi yavo hazvikodzera wakaita justice here kune vanhu taakupinda kuti nyaya yavo wakatonga wakagona here kuita justice kune vanhu haisati yapera nyaya yatotaura kuti nyaya iyi yengozi inonge ichitoripo haisati yapera saishe wakaadvaisa here zvauri ndakangoiyananisa wakaadvaisa here vanhu kuti ngozi inofamba sei handidi kunyepa mambo wangu kuti ndakadzikadzika zvakanyanya kuti nditaure saka ukasolva here ngozi yevanhu chandakakwanisa kungoita kusvika pavanhu venge watotaurirana kare mapurisa kwakuchinzwa kuti makawirana zvipi kwakuchitongonyora mapurisa anoita criminal nyaya yengozi tokuvhura kana mapepa ana da wana mambo zambe wachitonetsana nevarungu wachinzi nyaya dzemaropa makore ari kunetsana nenhau dzemaropa isu tiri kuti vanhu ngavaende vanovharirwe kumajeri asi makore anenge arikuta kuti panofanira kuitwa nyaya dzemaropa why isusu vaungwe tichiita nyaya dzemaropa why because toziva kuti ngozi ine
zvainofanira kuti iitwe kuti vanhu vasununguke, vanhu vabhadharane. Tinofanira kuita zvakati nezvakati nezvakati zvatinoziya, zvinozivikanwa nemadzimambo kuti ngozi vanhu kana vafirwa, yes, vanhu vari panhamo vanodawo zvekuripirana, asi waripirana wasolva here dambudziko revanhu? Ishe pauda kusimba napo nekumapurisa pachena mukaenda kaenda ndichida kuwabvunzurudza procedure yavanoziva kana hapana nasunwe achamire kupupura kuti wakatora nyaya yekuti ndainopedza naishe pachena muka kana wainaye tichinje chete vadedzi mapurisa akutoiramba kuti achambotidze ishe vanopedzezva. Tautaura kuti kana vanhu pasina gakava rekuitwa kwemunhu mapurisa atipindira kwete kuti takawapa kuti ndaende kuingire kana wainaye ndomudaidzidzo zvavo ndakaenda kumapurisa ene ishemwendazva inino ndirishenda kupinda mubhutsu dzenyu murisara pavana ziyanezvi munoda kuverenga mabhuku and everything zveshuwa apa makakanganisa mudai nekuramba kukanganisa hamuna nebasa nazvo andiri ndaiwarara pamberi pamambo ndakakanganisa ngekuti ndiko ndinodzidza. Chandinakidza pamunhu ndechekuti madaidzwa namambo mauya, last time akadaidzwa mukauya, this time akagonesa munhu mauya. Izvo zvinobe zvinotaridza kuti maane hwaro hwekudzidza sachidzidzai. Pamusoro inombo ndine urombo nezvakaitika zvandakaita kupupirwa nezvekere kana paine pakasarira pamafambiro andakaita pagadziriso. vanhu vanenge vasingazivi maitire ngozi izvozvi zvaura kusolva ngozi. Vanhu ivavo vatagara 5, 10 years, 20 years ngozi vatagara votanga kuzonetseka nekuti mombe idzodzo vakafanana semaswiti, hadzina iyo chakataurirwa chakaita sei, vanhu vakangodzibhadharai mari iyo wobhadhara. Saishe ungada vakataura kuti rai taakutezvo zvingatwigei munhu tapedza ngatichiuyei titaura kuti tifambise dare rengozi. Wakauya munhu akahakwa akataura kuti anoda kuripa nezvakati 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 negwara raanoda kuti rifambiswe naro. Gwara iro rotedzwa, vanhu varipira voripira, ngozi yavo yavanozvodi zvopera. Saka izvozvizvi vanhu vapenyu vakataura kuti munhu wedu afa, ripai mombe dzakati. Ko iye kana pamwe anga achida mombe 20, dzimwe 10 dzichabvapo. Shaka dzidzai zvinhu, taurai, ndosaka neumambo huripo. Wobvunza apa ndoita sei, usakure musoro. Right, aguma ori pachi kuti ari semwana aguma. Ndaro. Kachona ini sinafungira ngekuti sisi wakatora mombe yenyu ngaupei mombe yawakatora changamire ndofunga ishe wahwarara wabvuma pamberi penyu mambo. Kubvuma ivo ndione kudzidza zvese pamwe chete kuti kana munhu ane mwana mumba, mwana akakanganisa muna baba, kana mukauya nyaya mwana haipedza anoendesa kuna baba. Saka kubvuma kwavo changamire ndinofungawo wakazawo mombe imwe chete nembudzi 2 zvinenge zvakakodzera changamire. Achangamire kuenda ndikudzokera kuti wabvise munhu nokuti zvawaita nhasi zvidezvo zvawakaita pemaka wadaidza mbaya pano
zvakanaka zvino wakatimbomira kuti waite zvokuzosungwa kuti upendesa munhu itwe sei. Saka I think mombe iyoyo nembudzi mbiri zvinoita kacha apa ndiri kunzwa kuti pane imwe mombe yenyu yavakatora amene kandakanasa kunzwa kurava kuti iyo inenge ichingouya painga ichifana kuyenyu inge yakaenda nerong direction neyenyu one. Musoro yemambo mashoko ekuti ndakawana mombe ndekunyika ana umbo ndakambotaura futi mudarimo ndikati ini chandakataura nezvacho chandakapamuri imbudzi 3 dzinova 150 kwete mombe handina akandirekera mombe kachangamira dambudziko uramba chiita pana ishe kana kuwarara kutaura nevanhu ichaona kuwarara kwakumbirwa kuwarara nechumushandi vaita kukumbirwa iyo pachezvavo pasina ndechekutanga. Chechipiri ishe vana kutadza kuziva kuti muno mudare muno mboo dzakauya so ndapera wakatestify kuti takabhadhariswa mombe tikazochema tikazonzi mari kana makanyora pasi chekai dare mashu mboo dzikatouya muno dzikatestify dzikati tikazochema tikazobhadhara iri mari. Saka ishe dzanziri dzei pamwe gavataura dzanziri dzei mbudzi 3 dzakadziri dzekuti inini ndauyawo nedare rangu kuti ndiwitinese zvamakaitirana pano. Dare rangu neni wacho Sasha ini chakamira ndirimbofedzera kuti sekutaura nenyaya yeropa muvhu renyu ishe yati ndikuda kudzidza kana panenge padai pese pese pana mombe namambo inezvi inoreva mombe iyoyo kuti pasi ravo rihwarara mombe iyoyo mombe iyo haisati yauya saka pasi ravo harina kuharara. Saka ini ndandiri kuti dai zvichibvira mombe iyoyo ngaiuyi kuna Changamire pasi ravo rihwarara hamusati mari baba zvekudaidai musoro uyu mutemo mozounza mbudzi 3 dzekuda kumboomaoma musoro kwesoko saizvo dzekuripira mambo kuti ndakakanganisa kana mahwarara zveshuwa kufunga kwangu. Mambo ichokwadi mombe yagara iripo yakabviswa nevavo savakataura ivo yaifanira kunge yakauya kwamambo. Saka zvisinei mombe iyoyo ndoicharipa kuna mambo. Imimi dzenyu dzinonga dziri mbudzi idzo ndodzamaakuipa kuna mambo kuti dzekutaura mbudzi 3 idzi. Muchizoudza vanhu ava kuti pamutemo vanofanira kuuya kwamambo vozosheneswa kuti vagozoendeswa kuseri kwechuru vazonzwa kuti vanogona kupera ivo nyakuuraya kana kuti ivo vakatora mombe dzamakataura idzi. Izvi zvese zvinofanira kugadziriswa. Saka zvochiuya kwamambo, mambo ndoanobata ropa, ndoanobata mweya yewakafa newapenyu. Saka zvose izvozvo isusu hatizvikoniwa kana imi hamuzvikoniwa, izvi ngezvamambo. Pavari ipapa paimhepo zvamutaura izvi hamuchitaura kuna mambo wamunoziva, hamutaurira mhepo inonga yakatogara ipapa. Saka tiri kutoti zvose izvi kuripa chenyu mukuripa mbudzi idzo, asi iyo mombe iyo yagara iripo ngeyamambo panonga padeuka ropa ivo. makosi ako emupurisa imari vakunokuenda kwachinambuya muna $60 ivo vasigari kwachinambuya vanogara kuvillage 40 $60 emasalon. Alright, unobhadhara mombe haifanira kuti ive kudari so that mangwani uzive kuti hautori nyaya dzisiri dzako. Nyaya dzako unofanira kunove paunoperera, then woisa mbudzi 2
hwani ichauraiwa panapa machinda wajira panapa yoenda kudaro right unozvibhadhara rinhe$60 yemupurisa kunzira masamoni nekuti takanga kudaidza tisina masamoni but takaona kuti hautongeki usina kudii kuhwama dare iri dare rine tetamudare teita serious ukada kuita zvese ukada kutamba yakayeka tokuisa cheni tokugadza kutotokueka uri ishe kudako muri teta ari masimba yadare aa kuti titaurira newe zvakanaka tikaona kuti hautauriki newe muri averi arrogant sani otherwise ndaida kuti tibva taite nekundorekomenda kuti chimbomumisa asabate dare padini iro ndariregera ukazozviita futi next time tirubva tataura kuti mudhara tsvaga umwe uyu ngaabve handisenzi naye varataurana muda kuti uyu kana dei akafa mudhara wako ndiri kutoka inini hauiti sarapawana nokuti anenge achiuya achindorega kuti ndinine ndichiwe ndova kuti uyu ndakakonana naye haakodzeri kuita sarapawana nokuti tisingawo tisi kuwirirana vari ngatichiwirirane tokupa mushamhu izvozvo izvi pamusoro yemambo wangu pamwe ndikuti rasikei sori henyu kana ndarasika muchindikomutsa funga kwangu kunoti danho irori remuripo wamuri kutaura ini sezvo dei ndisina kupasvika haufaniri here kuti utsvage kune uyu nyakuponda nyakuita izvi nekuti ini handinoendanisa nyaya ipapo ndopaungada vakataura kuti handizvigoni kuzviita vari kuripirana mombe yekutanga inoenda kuna muridzi wevhu saka kana usina kuzviita iwewe ipapo it means iwe unodi waida kuzviita pakachangamira ndikuda kutaura pari kubva kutaurwa naisha pakwezva wabva kutaura izvozvi izvi iro dare vanhu vavari kutaura isha avo izvozvo vakatogadzikana kuti takapedza nyaya vari kutoti takapedza ishe saka kuzonowadzokorora manje anenge akuti wasungisa ndiani ndimi kaishe wochiti koishe zvatakapedza wane nyaya ko izvozvi makuti tiendesa futi kuti tiende kwamambo zvaita sei imimi nevanhu vaya vamanje makuratidza kuti vanhu vaya vakuitei kuti vati ishawa havazi havazivi takapedza kuti zvatamutaura haana kuziva kuti akakanganisa papi mazoona saka iyoyo nyaya iyo nhau yakurukurwa munomu yembudzi idzo mbiri mombe yagara yenge iripo kare yaifanira nguva nenzira yayo saka iyoyo kukanganisa kwamakaita imimi ishe ndo kwamuri kunzi mushamhuyu tiri kupa imimi ishe nekuti ndimi mutungamiriri wevanhu ivavo dare ravo resero raigona kudzimwa nemi nekuti imi kusvika kwamakaita ipapo ishe kunyange maiti nhaa ndaida kungoyananisa chete imi matosvika ipapo nyaya dzese makatoita maminitsi kureva kuti matosvika wese vanhu vatoziva kuti ishe wasvika nyaya yapera saka darero rakapera ishe harichagoneki kudzokera kuvanhu kunze kwokuti ivo manje kana zvasimuka mumusha mavo ndo wachatanga uchifamba kuti uchidzoka wega manje musavadzore vanoita hondo nemi futi inini kutotaura kwavari kutoita ikukuka kutonyatsotaridza kuti havana kana zvavanokumbira rurege kana chewanzwa chaicho hapana vanhu vanoda kusvipira mhosva yenyu kuno vanhu vavo futi asi maiti muri kudzidza mukadzidziswa kunzi mune nyaya yekuti makadai mukadai mukadai iko zvino zvinoda kubvisa kuti mhosva yenyu kuti iripirwe nevamwe vanhu ndizvei asi pane zvakati remei kuti kumba kwangu kune kusina kana
kuya ndakaendesa padare 1 iniwo mumba mangu mune mombe imwe chete, iyoyo ndinopa mambo asi wakare mhoshwari izvo akatiwonei munhu kuponda munhu kuti haana mombe yakaunzawo iri mhosva yaani munhu apondwa munhu mamakoni ishe mawataurirwa waita maprocesses ese zvapera, it means kuti ndiwani uri mambo. Saka chiri kunetsa chii iwe zvacho wataura wegaga kuti wanhawa ndakanga ndawarichisa mombe wakachema chema mupurisa azvitaura katenga problem yandikuona toramba tichidzoka pano 1 chiri kuitika pana Ishawa maboundaries ekutonga kweushe watoratidza kuti hawamaziva nemaprocedure wanofanira kushandisa 2 chinhu chavanofana kuziva apa kwakanzi kuri pamombe vanhu vakachema kwapa 150 vakatora 3 zvavo 150 wabvuma kuti wati mbudzi nhatu dzamakatora pangozi imi musingati nyaya yengozi haisiyenyu dzadziridze zvinhu zvamuri kuripiswa apa imbudzi 2 ndo dzamuri kuripiswa namambo. Zvimwe zvimuri kunziunzai zvinhu zvamakatora si zvenyu kumuridzi wazvo. chandiri kutoona pana Ishe wangu ndechekuti hatisizoziva kuti vari kushandisa hustaboni here kana kuti kusaziva. Pane zvinhu 2 zvatofanira kusitata kuti zvibatsirike pavari. Kana huri hustaboni munoramba makamira pamombe yenyu yedare rekwamambo makoni, nekuti vanonzi vasingazive ngavadzidziswe. Ticha anodzidzisa mwana anoramba achimurairidza achimungongora, ndo mombe yekuramba yakamira yakadaro. Tochiuya panhau yavari kuti inini ndozokupai sei, kureva kuti vari kutozvidza nemhosva namambo wacho, nekuti anotongwa haasi kutongwa nekuti unazvo, uchamutsvaka wouya uchihwarara. Kuhwarara kwapo ndokuuya nemombe ndokubvuma. Saka apa vari kutoramba kutoti kunyange nenyaya yacho Ishe wangu chamusiri kuziva ndechekutoti kunyange dzinza renyu makatoriparamurira. Muri kunzwisisa? Nekuti mukati umu mune mhepo dzevakafirwa nemhepo dzevakaponda vacho nedzekweimimi dzakange dziripo muchitonga mataka ematanya ekunyepa. Saka imimi kuti muhwarare ndopamuri kunzi chishandisai mambo wenyu kuti mombe iyoyo kana yauya yoteurirwa kuti mhepo dzemadzinza asangana dzidzikame. Ndopanenya kwete kuti mambo vari kukufikisai, asi kuti vada kutoti mugadzirise matara makange magara asiriwo. Amene muri kugona kupanzwisisei nawo haize kuti mambo ari kungoti ndipei mombe badzi. Endezve pamusoro pazvo zvakatokodzera kuti Ishe ava vadzokere nemupurisa kunyange Robert adzokere kumadzinza mairani, anovatora naivo mambo vacho voenzaniswa. Noti kamirira 15-20 years mumwe musi vanenge vasipo nekuti chidanho chavari chachisi icho chavo. Handiti zvakafanana nokuti vari pabasa, basa richapera. Handiti saka zvakanaka kuti sezvazviri izvozvizvi vaRobert vanoenda kumisha miiri yonotorwa yoyananiswa, ivo vachibvuma kuti mombe ndakange ndati asi ndikazoti 150, but hazvisinei neava vamombe inotobuda kwavari nekuti asingazive ngaadzidziswe. Ngaibva yatongova example kumadzishe ese. ndakupindura zvataura. Imwe mhuri haisi kuno inogara kuRumonzi. Mukadzi akapondwa ndiye akanga ari kuraramira kuno, but hama dzacho dzese dziri kuRumonzi kwaRai, kunotoni kwaRai. Saka miri mhepo yakatotanga paMari. Mhuri yakazosvika kunotoni, imwe mhuri yakanga uya kunoku yabva unopuhwa mari, wakaviga mari, wakasvika kunhamo nemari isina kukwana. Panhamo kambosiya chitunda wachidzingirira mari. Avo vakazenga kupupura kuti achatazoona ikoko tikachasina kumira zvakanaka. Vanhu vakajamba kofi nawo dzinga vachitoda mari yamapuhwa isakakwana, mari yakabuda munhu akatopa uko. Saka ngozi yakatotangira pakugwana kwemari, nekuti vamwe vakanga vatoviga mari vasina kutaura zvikanzi haiwa tasonzi tozodzoka futi. Iyo mari yakanga yabviswa ise mombe dzaidiwa. Uyezve pana Ishe nyaya yechingamiri semataura ndaita nekuona kudzika kwayo ndakazoziva kuti ichasvika pana takadzika. Ndakatora nguva yangu yakakwana nditsvagiridza umbo. Nyaya iyi yakaitwa naIshe ine maminitsi chingamiri iri kumhuri idzodzo.
zvakaita unoripuwa chokwese zviripo ndakatsvagurudza bcause ndaizviziva nyaya iyi ndekukura kwayo ichanetsa ine maminutes nyaya iyi muri kutoti takapedza minutes edu aya ndikati mutaridzei arikutipedzera chii nguva arikutipedzera nguva pakachanga ndida kupinda kuti zvishoma pane babva kutaurwa namuzvari ekuti panogoneka kuti Robert adzokere anotore mhuri mbiri. Ini ndiri kuona sekunge changamire iyi nyaya ichadi rimwe dare uko kunzo kusvikira vanhu ivavo vega ndo vachazotanga kusimudza nyaya dzavo nekuti isusu dare redu hatifemedzi nyaya. Munhu anouya nenyaya yake kui kudare. Tikadaro kuti taakundoeka taakuzvifumura hwapa sezviri kutaurwa kuti dare iroro rine maminiti akaitwa naishe wangu zvaari kuramba havazivi kuti mapurisa angu they go deeper. Wasati wati waeka nyaya vari kuferepeta vanoenda pasi kuti vazive kuti munhu achati zvakati nekuti vagara pana panoziva munhu kuti anozova achiti handina kuitonga handina kudii zvese zvinenge zviri zviripo and he is lying kuti handina kuitonga iye akaitonga. Saka tapedza mombe 1 nembudzi 2 unozvibhadhara rini $60 yemapurisa. Musoro imama ini mazuva angu anongoti pakandiremera nekuti danho remuripo iyoyo handina kunge ndatoriwanawo pakune vakatadzana iwawo. Ndaitofunga kuti pane kutaurika wamboita mudare muno zviri nani kuti ndiwaunze mudare muno kuti ini ndakakususukidzai pane zvakasara manguva ndezvako. Isusu tatonga nyaya yedu yatakudaidzira iyo zviri kwauri kuti udi kuti unzire ende zviri kwatiri isusu patichatonga toona kuti zviri nyaya iyoyo ine weight here kana kuti chii haina weight. Right, tokupa 1 week to pay. handikwanisi okay. Isi mukawende nekuti takutibvunza kuti unobhadhara rini hauna kutaura uri kutaura dzimwe nyaya zvinoreva kuti hausiri kuti hausi kubvumirana nezvatatonga. Saka isusu takupa 1 week to pay. handisi kutenderana. 1 week execution. I think zvingave nani kuti nyaya yacho ende padera pedare pamusoro nekuti handingaripi nini handina chakaita mumba mangu ndokubisa mombe mumba mangu zvandiri kutoona pakapa iyi yamamafunga kubvisa iyeye kuti mufonere baba wacho kuti ndaamire ndinoona yakakodzera. Kana mwana akapara anoparira mwana. chiramiro chokutanga tira kuti tionese ishe nekuvawimbisa kuti kana uchinge wazoenda magistra court wakazenge wahwina nyaya iyi nokuti tienda neni tida kuti tinyorerane namako pana inini toda kukupa inini ndichaenda neni kumagistra court indai munowerenge ishe mabhuku amunyawaya kubva nhasi kusvika pamuchazoita appeal tonopedzera nhasi mukahwina izouya pamberi pamambo muwerengere mambo judgment magistra court inini ndizopurisa nekuenda kumba kwangu upenyu. Inini handisi kuda kusvika aiwa nekuti mabhuku amakabata yamukuverengaya hamuna chimwe chedu chamumbomamzwisisa in terms of jurisdiction makabata ya ndikuona hangu makangowabata kuti hamusati maawerenga kuti munogumira handina kupiwa mukana wacho kwawerenga. Saka ndiri kupokana nemutongo wandiri kupiwa pamusoro yechangamiro ndoda nguvabatsira hangu ishe pekuti pawasiri kutarisa iwo pekuti nyaya iyi kana yasvika mudare rekunzi munhu akukutongai haasi mambo wenyu hawasi baba wenyu wakukutongai yakutongwa nedare risinei
muchasangana nemubvunzo wekunzi uri ishe here iwe. Imimi moti handisi ishe, nokuti ishe waripo wakabata sei nyaya yaishe iwe usiri ishe. Hatisi kuwatemerwa ene musungira pamunhu nyaya iri panoka muno mutiri mumbameni tiri pacheni timudarire pamusoro namo kana ndakatadza hazvinei kuti ndinogona kwakaura zvakadii kana kuti ndakafunda zvakadii. Ngatidzidzei kuzvininipisa. Shoko rinoti mhinduro inodzora kudini tsaura. Saka mukoma mwenda zviya dai vanga muri mumwe munhu maiukuruka patsoka dzababa imambo ndakatadza ndaifunga kuti zvimwe ndizvo zvandiri kuita. Saka kana kunzwirwa tsitsi kwacho makuratobvisa nyaya muno uritsvaka kunokuisa madzimambo aripo kutungamirira vanhu mutsika nemagariro. Kwamaakuenda kwejudiciary uko zvinenge zvakatosiyana nezviri muno. Ndinoratiko kukwacha hapana kwamunombondetirwa mahara kunenge kune machajisi kamwe zvichishaya pasi. Ishe mafarura wakazviita pamusoro naona kuti uyu murume mambotonyaya kuti asishiko chekutaura nemunhu uyu munhu saka hapana kushiba dai anga ari shoi atozoti kutaura endai henyu kumejastika asida kukudzai musungira pasina kufanira wani execution Ina hangu